tinoda kutenda Mwari, tichitenda zvakare nenyasha dzavatiitira kunge tiri vapenyu, uye zvakare tichiwana mukana wokunzwa Mwari vachitaura nesu, tichidzidza kubva mukati meBhaibheri shoko rake, inova iyo manual yemunhu wese yatakapiwa naMwari musiki wedu kuti tirarame tichiteedzera zviri mukati meshoko rake. Mwari haana chapter yakasiya kunze paupenyu hwedu. Mwari ari concerned even nedressing yedu, outlook yako. Mwari haana kona roupenyu raakasiya. Tingatiza hedu tikanotsvaga dzimwe nzira nemano mazhinji ekuda kuita zvinhu in our own way, but Mwari vakapedza nesu mumanual. You know, every time when you read the Bible, rinogara riri new. Almost every time paunoriverenga rinoramba riri new. John 3 verse 16 yaukaverenga zuro ukaiverenga nhasi inenge yativa a different meaning. That's the word of God. Ndosaka richinzi the holy word of God. Rakasiyana nemamwe mabhuku nemhaka yerakabva kuna Mwari. Nhasi tiri kuenderera kumberi, tiri kudzidza imwe yenyaya dzakasimba kwazvo dzatinoita zvakanaka kana tichiteerera. Takamboverenga imwe vhesi mukati mevhiki yatakaverenga kuna John chapter 8 pana vhesi ya 32. Muchiri kuiziva here? Yaiti kudii gara zviya? Muchaziva zvokwadi, uye zvokwadi chete sei nai ichakusunungurai. Mwari waitozviziva kuti nhema dzichange dziripo, ende nhema system yadzo ndiye kumhanya kupfuura chokwadi, ende nhema dzine system yekunakidza kuteerera asi dzichingori nhema. But Bhaibheri ndokusaka rakataura pachena pana 8:32 kuti aiwa, nyangwe nhema dzichinakidza kuteerera but hadzisununguri, chinosunungura ichokwadi. Tiripo here vanhu vaMwari? Saka mukati mevhiki rino tiri kubata nyaya dziri kunetsa, nyaya dzaita senge vazhinji vatiza kuBhaibheri vakashanda nemafacts nemaarguments nemaonero kudarika kunzwa kuti koiye Mwari anoti kudii pamusoro pezvinhu izvi. Nhasi tiri kudzidza imwe nyaya ine mavhesi akati wandei, saka tichamhanya kuitira nguva dzedu. Musoro wenyaya unoti, ko iye wawakamboona ndiani? Ko iye wawakamboona ndiani? Semazuva ese tichatanga tambobvunzana nokumbochekawo masettings kuti vauyawo naro here bhuku remurayiro. Ukaona vhiki mbiri dzotonopera munhu asina yatsonata zvakaoma. Ingotarisa ari pedo neoti ane Bhaibheri here, kana asina unongodzungudza musoro kuti zviri pano zvakaoma. Unongotarisa wivhi yavari musoro, utarisawo pusha Bhaibheri kuti ende makaoma. Kana achayawo Bhaibheri ngaawanewo pokunyorera. Takadzidzapo pachapter 17 yemabasa avapostori, varipo muchiri kuirangarira. Hanzi akasvika paBheria, hanzi vanhu vepaBheria vanga vakasiyana nevevamwe vese vakaparidzira. Hanzi chokutanga vaigamuchira shoko nemwoyo wese. Tiripo here chechi yaMwari? Number 2, zvinonzi they read the scriptures daily to see if those things which were said by Paul kuti ndizvo here. Vaiverenga shoko raMwari every day. Tiripo here chechi yaMwari? Every day vavasingarari vasina kuverenga, especially mavhesi avanenge vaudzwana namen of God. Vaiti ndisati ndati amen ndopfangwa mbotanga ndamboverenga because maziso ndinawo, ende zvavaverengawo izvo ndogona kutozviverenga. Ndikasaponesewa haisi mhosva yavo, imhosva yangu, nokuti neni ndaigonawo kuzviverengera. Ndizvo ka usarara usina kuverenga Bhaibheri. Handitika yes kuti undoona kuti zvanga zviri kutaurwa nomuparidzi ndizvo here. Nhasi tiri kudzidza pamusoro pokuti wawakaona ndiani. Nemhaka yatiri kutaura pamusoro pekuti wawakaona ndiani, vanhu vane zvavakaona. Pane here akambofamba nepane imwe nzvimbo yokuti akapfuura napo unovafudzi richimira so musanyipira tisingazviko izvi kwenyu? Ndozati idzedzidzi ndo dziri kuindisa vanhu kuvaprofita venhema vachindonyepekwa idzedzidzi. Saka ndo dzatiri kutofambira dzacho manje, Bhaibheri richitibatsira. Pane here akambonzwa kunzi nzvimbo iya hapafambi usiku? Pane akambonzwa izvozvo? Kana kuti imba iyo hakuna unogona kuigara iyo. Ukaona waigara imba iyo, unongorohwa mamwe mambama usingazivi kuti abva nekupi. Kwedu kumusha uko kune kamwe karukova kanonzi karukova kamisi. Vanotaura nhoroondo yekarukova aka vanoti ivo pane umwe ticha akanga ari mudzimai wake, ndobva anetsana nemudzimai wake akanga ari misi. Ndobva arova mudzimai wake kusvikira muuraya, ndobva amusunga netai pahuro, ndobva amudhonza afa, ndobva anomukanda mukarukova iko kaya kaya.
Saka every time unenge uchipfuura neparukova paya taingozwa kuti mamisa akudhara vaizikangwa kupfeka gogo kana kuti glass shoe amenoti munoti chikwenyu ama kuti mastiletwa. Saka waitoziva kutoti every time paunopfuura neparukova paya unonzwa kuti ko hanzi misi vari kudii, vari kufamba. Pane dzimwe nzira dzinotozikama kuti ukapfuura neparodhi panonzi pabridge riri apo pakadonha puma yemasoja nguva yehondo. Saka every time paunopfuura napo unochinzi left right scott quick forward march turn up sharp shoot wapfuti dzichidhuka, but hauzvioni ukaenda masikati. Pazoita dzimwe nzvimbo dzokuti ukasvikapo unonzwa kuti panenge pachimbiwa nziyo dzehondo, panonzi pane pakafira vanhu ipapo. Mibvunzo watova nawo ndewokuti saka zvatakaona zvekunzi dzimba dzeyadzipindi kana kuti pane munhu wandakaona paguva rakachifamba asi akafa, wandakaona ndiye here wandakaona ndiani? Tarisari padhuze nekuti fasten your belt. Ya vanhu havadi kuwanyadza kadaro, but Mwari wedu wakatendeka, havana zvavakatisiyira zvisina kutaurwa. Bhaibheri rinofanirwa kutibatsira kuti watakaona kana kuti vatakanzwa nezvavo ndiani. Handei pana Varoma chapter 5 manyamberenge pana vhesi ya 12 titange kunhoroondo yacho yekufa, nyaya dzekufa tione nhoroondo yacho kuti dzakabva nekupi. Inoti saka zvivi sezvazvakapinda munyika nomunhu mumwe, manyamberenge norufu rwakapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza. Panapa tikuda kutanga kutsvaga nhoroondo yechinhu chinonzi rufu kana kuti kufa. Chapter 5 verse ya 12 yavaroma yoti saka zvivi sezvazvakapinda munyika nemunhu mumwe nerufu rukapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza, ende vakatadzira mumunhu mumwe chete. Kana wakuiverenga 3:23 yavaroma zvakare yoti mubayiro wechivi ndiro chiinai, ndiro rufu. Saka rufu mawiro arwakaita rwakatanga kuuya nemunhu mumwe chete mugarden of Eden. Tikaona Adam apuwa mutemo naMwari, usadai, ivo ndobva vadarika mutemo uya. Saka pavakadarika mutemo uwo uya hanzi ndo pakapinda rufu. Tiripo here chechi yaMwari, rufu rukatoti aiwa isusu nezvivi hatisiyani, kana munhu achinge atadza mubayiro wake kufa. Saka chinonzi kufa chakauya nemhaka yezvivi, zvivi kuri kudarika murayiro. Saka hakuna munhu anofanirwa kutaura nezvekuti murayiro wakauya manje, murayiro wakavapo Mwari achisika denga nenyika, munhu akatounza kunzi do not, waitori murayiro. Saka panapa Varoma vakutibudisira pachena kuti aiwa chinhu chakakonzeresa kuti nhasi tizotaura kuti kuri kufiwa is because munhu angaita zvivi. Saka chakakonzeresa kufa kutadza kana kudarika murayiro waMwari. Saka tatoona kuti zvivi hazvina kukonzereswa nezvimwe zvinhu, zvakakonzerwa nekuti munhu anga adarika murayiro waMwari. Ichokwadi here kuti munhu anogona kufa? Tatozviona ndozvataurwa Varoma kuti aiwa rufu hakuchatositopeki, gvatopinda nemhaka yekuti munhu atotadza. Ndo patinotoona pana chapter 3 chapter 4 Cain naAbel. Cain akuuraya munin'ina wake Abel nemhaka yezvivi zvavo zvatopinda pana chapter 3. Mwari akutoratidzira kuti iwu ndo matuso echivi aya. Saka panongofiwa pese obva wazva kuti chivichi is because of sin. Saka Mwari kudenga ngaavongwe nemhaka yaJesu Kristu akazouya kurowegwa pamuchinjikwa kuti tirege kufa asi gova neupenyu husingaperi. Tiripo here chechi yaMwari. Saka hanzi izvo rufu rwakapinda nezvivi, rufu rukasvika kuvanhu vose, ende hakuna piritsi rinomwiwa kuti munhu asafa. Munhu wose unotofa, iye agere padhuze newe ikandidheti yerufu. Because paakazvagwa pane kamwe kanonzi kakuvhute kakanga kakaiswapo, akakabvisiwa iko kaya ndobva vana mai vakacherera muvhu kuri kudhiposita kuti one day uchatevera rukuvhute gwako. Saka pawadhiposita uchatevera, tarisari pedu noti muri kuteera asikana. Utozviziva kuti uri pitsa yehonye, ende vamwe uchanonzwa kumusha uvigwa muno mutauni, kumusha uchanonzwa nehonye dzokumusha. Saka uchitofamba uchimodhera uchiswinga uchitaura navanhu uchinoza uzodoti uri chikafu chehonye dzichanovigwa pachuru. Nemhaka yekuti vabereki vedu vekutanga vakaita zvivi, ndobva vatopindiwa neropa rerufu rinouraya nemhaka yechivi. Saka zviri kutevera zvichirova kusvika kuvana. Saka handipabudi, tarisari padhuze nekuti kuri sei kumirira rufu. Hadzidi kufa, ende hadzidi kufa. Ukadziudza kuti mazuva ano waona shuwa here vasikana shuwa here cho, unotofa, hauna imwe option because pane vakatanga nenyaya yacho nani. Asi anofira mumaoko aJesu Kristu unomutswa parumoko. Haleluya. Hanzi kudii?
51 pana vhesi ya5 yamapisarema iyo zviri vhesi ya5 ya tarirai zvakaberekerwa muzvakaipa mai vangu vakandigamuchira muzvivi. David ari kutotaura chichema kuti tarirai takaberekerwa muzvakaipa rechirungu kuti for I was conceived in sin. Saka pandakatozvarwa pakaita musanganiswa wevanhu 2, baba vanga vari mbavha, mai vari muroyi, ndobva vasangana kukazvabva ini combination yembavha nemuroyi, hybrid yacho, nyangwe pitbull haipindi. Mbavha nomuroyi ndobva zvasangana, ndobva kwazvabva anonzi iwe. Tarisari patizonoti hamuna kuchipasikana, kutsvuka hako asi dzamakatakura dzopisa. Zviri muropa rako. Hakuna anodzidzisa mwana kuti usaruma munyato wamai, but kanoruma 85 months unoona nga. Hakuna akakadzidzisa izvozvo. Chii zviri muropa raAdamu rekutadza. Saka zvokutadza izvi hakuna munhu anodzidziswa kutadza, zviri matiri. Even ukati ndidi kumhoresana navanhu pachechi, ndikasvika pachechi paya kutakura cheya yangu, uri mutadzi akanyarara, uri mutadzi ane structure, uri mutadzi ari fit, chimuka uchijoga makuseni kuti nditaure navanhu ndinakaisa kuti ma-airpods twangu, uri mutadzi anojoga. Tiripo here vanhu vaMwari. Saka nyaya yezvivi haugoni kupukunyuka. Kana pasina ropa raJesu haugoni kupukunyuka. Nyangwe ukati pane zvimwe zvimafomula zvinobatsira, nyangwe ukadya makiukamba nemirivo netsunga nechomoriya nekovho. Vabereki vedu vekutanga vaitovawo mavegetarian, asi vakakundwa vari mavegani kudaro. Kune vanhu vanofungidzira senge zvinokundwa zvinobetsera, haiwa ndezveutano, paruponeso panotoda nyasha dzaMwari neropa raJesu. Ndokuti tiikunde hondo iyi. Unotochiva mukadzi wemunhu wabva kudya makiukamba nemvura, chimwa 7 times uchijoga wakapfeka shoti makuseni uchiverenga 1 2 3 up wapedza kudero wochiva, unotoda nyasha dzaMwari. Tarisa akagara pano unotoda nyasha iwo, nganyasha izvi hazvibvisiwi nemvura izvi kana nemakerotsi izvi zvinoda ropa raJesu. Maoriginal vegetarian Adamu naEve vakadonha panyaya iyi nemhaka ihondo ende yakatangira kudenga. Iwe ungaikunda uri kumba kwako kunombobloka, kunomboita sewage kunobloka nemvura yaunomwa, unotoda nyasha dzaMwari pazvinhu izvi. Usanyepegwa nekunhu kunotombopota chii ainde paanodzoka poti adzoka kudenga uko kwaasingaindi kunongova neutsvene nokururama. Ndiko kwakatangira hondo iyi. Iwe ufungidzira kuti unoikunda munomu mamunenge muchitukana pakonjeseri, utoita seiwe ndodokobvateka rudzii ikoko. Hatipabudi toda nyasha dzaMwari. Tareva vari patizonoti usadadira nyasha upabuda. Kwai kudii naJob? Ko munhu anofa here? Chapter 40 verse 1 kusvika 5. Verse 1. Come on. Munhu akazvarwa nomukadzi. As long wakazvarwa nomukadzi. Ana mazuva ashoma. Azere nokutamba. Agozara. Ndo patondibvadza ipapo. Mazuva acho mashoma. Asazere. Azere nei nokutambudzika. Dzikai nayo. Anobuda seruva. Ndokusvava. Kana ari uri kusvava. Vhesi inobvadza. Uchibva musanuni paya kubva kundozama kusasvava. Kwai kune munhu unonzi anti-aging. Anti-chi. Kungozama kunonoka hako, asi kunonoka hakusi kusaka. Kwai kune inonzi anti-aging. Toda kubvisa belly fat. Anobuda seruva. Ndokusvava. Anotizawo somumvuri. Unotiza somumvuri. Haagari. Munotarira munhu akadai nameso enyu muchititonga here? Eka. Ndiani angabudisa chinhu chakanaka pane chakaipa? Hakuna. Mazuva ake zvaakatarwa, mwedzi yake yakaverengwa nemi. Eka. Makamutarira migari yasingatenderwi kudarika. Zvikanzi uvaudze Job kuti vakatarigwa miganhu yavasingatenderwi kudarika. Hapana pavangambovhairira gaba rebhinzi, nokuti navo vantoriwo neexpiry date segaba rebhinzi. It's only that regaba rebhinzi tinorivona asi rako hatiurivoni. Muchitofamba ipo papa hamuzoti mune expiry date. Last seal 02/05/2025. Handiti pamunoenda pazvimatombstone izvi zvinopedza mari pane pakanyorwa kunzi born 2 July 1975. Ponzi Tswe died 2 September 2024.
upenyu hwese hwemunhu, kuvoneregwa, kunyang'anya, chipfambi, kuzviita nokusataura navanhu, huri pachidheshi ipo paya. Pachidheshi ipo paya ndo pane kusataura nehama, ndo panonzi gwangugu ipo paya, pachidheshi ipo paya. Ende ipo paya pachidheshi futi ndo pane ruponeso. Haleluya! Pachidheshi mukoma ipo zvese zvinoitiwa kuonererwa kuita mbiri yemusikawa nokuti zvese pachidheshi. Bvunzai pere noti pachidheshi pari kufamba sei imi? Kuvhiringwa nechidheshi, kunetsekana nechidheshi, kutotambudzika. Mazuva acho mashoma, ende hanzi wakatarirwa muganhu. Ende muganhu kana uchinge wasvika, nyangwe wanga uri healthy zvakadii haupfuuri. Wasati wamba uchi munhu angokarikwa namata akafa. Mugozama kuda kutaura kwai dai anga ambomira akadla mavisa ndamuchekera anga acha hapana. Muganhu kana wanga wakati iwe Patira Babylon haupfuuri. Nyango uchiti night drive ndo yako, nyango uchigona kukipa well left, unonga urogwegwa kuka wakakipira well left iko muganhu. Namwe vamwe vangu vakaita nyaya wemwe isina kuvaitira zvakanaka, ndobva vatora rekeni vakamanya muti kwaitozisungirira, ndobva vanokwira muti nerekeni, ndobva vazvisungirira, ndobva vaisungirira padavi romuti, ndobva vachamba. Pavakajamba ani muzati rekeni inotatamuka, ndobva vanosvika vachindoti pasi ichivadzosera mudenga. Vanhu vakati varegei, vakadero varegei, vachinoguma pasi vati bari, vachidzokera kwai ndofa, wamboti watoda kundofa manje kuti vadibetserei. Ndobva vaiti rutatu vachidzokera mudenga achivadzosera pasi vati ndobva yadambuka muhuro. Sipidhi yavakarova kuita 3 months vasingavonekwi. Saka vanotaura vakomana vavo evaluata zvikanzi imi muri kuti imimi rekeni yaisina kusimba. Aiwa, rekeni yainge yakasimba, muganhu wanga usati wasvika. Munhu anoti head on gonyeti abnormal load rigoita head on neHonda Fit igoputana so. Mugomudzwa kuti makabuda munhu haisi nyaya yekuti anga akagara saidi risina kunonangana nei, inyaya yekuti muganhu hausati wasvika. Sanyepegwa navanhu chiba hariviri kana Mwari asina kuzvitendera, never. Kana muganhu wako usina kusvika. Tiripo ere vanhu vamwari? Ya, vangani vanhu vatina vakagara panapa vakamborarama vari muintensive care unit, vanhu vachibva kundovaona vakabereka mavoko vachiita milioni kaviri, but nhasi nowadzitoda kuti haiwa ndowatisenga ingwe 2050 ndogona kusvika. Muganhu wanga usati wasvika. Tiripo ere vanhu vamwari? Hakuna anogona kuziva muganhu wemunhu kunze kwemusiki wakamusika. Sanyepegwa navakomana vari kumazuva ano vanotsvaga mari vanoshava zvokuita, chinofuganisiwa ovhu ndiri kuona gomba pamberi peuso hwenyu, kupanika kundobata urungo kuchitemwa nyoro uchipagwa upfugwa mabhatiri uchidliswa vura hwesvosve kwai kuti ndavona gomba. Muudza ndavona renyumba munhu waMwari nokuti hakuna asina rake, plazi rachegwa nani. Iwe ukangodza wagomba otopanika otovhurika, itai zvose kusudza mavoko, mukadzi wemunhu achibakwa nokupai muna. Hakuna asina gomba. Muprofita unofa, mufundisi unofa. Ndera Jesu guva rokuti tikaenda muna munhu wakafa akamuka. Vanotenda kwaari kunyangwe vakafa havarambi vari mumakuva, hwamanda painurira vanomuka. Saka unotirei kufa? Tarisari pene noti tifire. Kufa kufa, nongofa wakahla kudero, nongofa. Kamuganhu usati wasvika, dzikamai mai, upenyu huri mumavoko aMwari, hahuzi mumavoko emunhu. Do you think kuti upenyu hwako iwe hungagariswa pashinda, kugariswa mubhotoro remirinda nemvura ine makonye? Upenyu hwemunhu huri mumavoko aMwari. Tiripo ere chechi yaMwari? Nemhaka iyi ndosaka Jesu achiti for I am the way, the life and the truth. Iye ndiye upenyu, kwete mvura yakasika. Iye anotori mvura mhenyu idzi dzatinoti tikamwa tinosara tiine nyota, but iye ndiye upenyu. Tiripo ere chechi yaMwari? Ya, saka kwai munhu ane muganhu waasingatenderwi kudarika. Chapter 21 verse 23 to 26 manyambere ino. Chapter 21 ya verse 23. yes. Mumwe anofa achine simba rake rose, mumwe unofa achine simba, akafara chose, akafara ane rugare, mazamu ake azere nomukaka, mwongo wamapfupa ake wakanyorova. dogo Mumwe anofa ane shuku dzomwoyo, ya asina
vasina kutongoravira zvakanaka dzichingoshuva vanovata pasi ya pamwe chete paguruva ya honye dzinovafukidza vose. inogwadza kuudzwa kuti uri chikafu chehonye asi ivhesi yadaro paumwe unofa achipanga kudya zvakanaka achingosimbira tariro mberi. Unogona kufa usina urogwa ndaiva neshoko rinogwadza hazvina kuisigwa amen zvakaisigwa hongo amen ndezvekuti unouya zvekurogwa kwako hazvina amen. Unogona ngofa uchingonzi ndichaona next year ropera ndichaona futi next year wotaura kuti yakatozoroora cousin sister yako because hazvina amen. Vhesi yati umwe unofa achishuva zvakanaka dzichingokuza vanhu vane mota dzakanaka azoona ari Maybach mudhara kuiwewa wanetsoyoka unosvika pakufa uchizvivona nameso ako asasungani chirumbidza mamarriage avangu. Wow, it's so lovely. Unongofa uchitaura chirungu wakachona umwe unofa achingorenda achitoi mukomana wokuseri nezera rake umwe unofa achine simba rake rose uchimuka makusenu uchiti ndichangorova kajogo unooma mundara. Nyaya dzoupenyu hadzisi pamamhasuru namavhesi namateke Nike naAdidas neGucci. Unofa une Gucci wemanyatera unofa. Hakuna asingafi, hakuna akamwa pirisi rokusafa nemhaka yei pirisi racho ndiJesu Kristu. Unofa mundara urimo 1 2 apa zisa unofa. Nevanhu vanofungidzira senge akajoga joga akapfeka shoti akaita 6 pack unoziva kuti echibaba akasvika anonge achiwa senge ndiye James Bond wekuZimbabwe. Unofa. Ndati kuexercise kwakaipa kuexercise imvura kuva naJesu mapirisi ukanyepa uchimwa mvura yoga wakavanda uchimwa mvura yoga usingamwi mapirisi haupori. Mvura basa rayo kuperekedza mapirisi ane nyaya yemapirisi kudarika mvura. Iwe ukawanza mvura usingamwi mapirisi unotifira tikaviga benzi. Kujoga imvura, health eating imvura, but upenyu chaihweiko huri mavoko aMwari. Vana Michael Jackson havana kufa akakomberedzwa nemadokta 7. Umwe wezheve umwe wako umwe wesiye iwa una kana dokta hauna ngurama nyasha dzaMwari. Tarisari peno kuti kuramba Mwari wozviviti iwe izvezvi ukatanga kubhara zvigwere zvodaurapwa kuIndia nemari yaunayo iyo iya yakanzi ZW iya yadzona kuti kurarama nyasha dzaMwari idzi nyasha idzi muri pere vanhu vaMwari. Kune zvigwere zvevanhu vane mari zvokuti ukazviwa zvichitogwa nemazita inonzi cardiovascular vascodaka. Iwe nyongo iwe tambira kunyongo ikoko ndokwako. Mwari akakubvisa kunyongo akakukwidza kucardiovascular tovhutira inyasha idzo. Unogwara zvinoendera nemari yako musoro matansels nekunonoka kudya chikafu chisipo zvigwere zvaona nemari. Azona chigwere chatagwa panapa chichoda 45,000 consultation. Iwe ukataura yako hai chingora paine izvozvo vapera nondoporera mberi anzanoti hawo kakwera uchimwa mvura seredhieta unoporera mberi. Hakuna nelicense yokunzi kwai hafi mwana mudiki unofa. Ndosaka vamwe tisingavabati pamavoko vanotozvarwa vakafa mubayiro wechivi. Saka pana chikonzero chokubvunza wanga ari mudoko sho mwana mudodori kudai so kushwa kumbofuya akambofuya kumboyafa shwa mwana kumboyafa unofa. Ndozvatonga nejob asati apedza degree unofa. Achibva kugraduation musati matombodya mari yacho unofa. Achibva kuinterview atopasa chitonzi mangwana rutanga basa unofa. Zvokungofamba famba kuzvinetsa after all hamuna simba rokumutsa futi ndokuda chipinge kwadoko wati chichakaitika. Vatete vaya vekukadoma pavakauya ndopakatanga kuutsira weza vavauya kana vavasina kunairwa nomuganhu akakunda waingofa. Saka munhu anofa kosaka iye munhu chii 2 dzaGenesis pa7 vesi ya 7 eka Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake ya munhu akava mweya mupenyu. Saka munhu mubatanidza zvinhu 2. Guruva
plus mweya weupenyu is equals to munhu. Tiripo here chechi? Todzoka kumabasics acho. Mwari achisika munhu kwakutora guruva refu, kwakuriumba, kwakurisa apa, kwakufuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu kwakuva mweya mupenyu. Saka munhu mubatanidzwa wezvinhu zvingani chechi? 2. Guruva refu plus mweya weupenyu. Ko kana achinge afa chii chinoitika? Muparidzi chapter 12 verse ya 7 inoti, manya kuna muparidzi, toda kuona kuti kana munhu achinge afa chii chinoitika. Kana achinge paakagadzirwa naMwari guruva refu plus mweya weupenyu is equals to munhu. Verse ya 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa, zvanzi nomuparidzi hazvina maturo. Saka kana munhu achinge afa, kuparadzana kwezvinhu zviviri zvanga zvakambosangana. Guruva refu radzokera kuguruva, mweya weupenyu wadzokera kuna Mwari akaupa. Mweya weupenyu haasi munhu. Tiripo here chechi yaMwari? Mweya weupenyu haasi munhu, is just the breath of life. Chinonzi munhu mubatanidzwa wezvinhu 2. Guruva refu plus mweya weupenyu. Zvakureva kuti zvikaparadzana hapachisina munhu. Ndosaka tichindomuvhuchira nemhaka haachisina chaanokwanisa kuita riri guruva refu, because mweya weupenyu haumo. Saka tinomuvhuchira kuti chava chitunha nemhaka yei? Nemhaka yekuti haachina zvaachakwanisa kuita, because mweya weupenyu wabudiswa maari, hauchisimo. Pane here akamboti achifamba muna masocha umo akasangana nomweya weupenyu uchida kutenga mafirisi. Ndaona mweya weupenyu uchitohagana nomwe mweya weupenyu apo. Zviriko here izvozvo? Hazviko. Nemhaka yei? Chinonzi munhu mubatanidzwa wezvinhu 2. Guruva refu plus mweya weupenyu. Kana zvaparadzana hapachisina chinonzi munhu. Regai tinzwe kuti ane zvaanogona kuita here kana achinge aparadzana. Ecclesiastes chapter 9 verse ya 4 kusvikira verse ya 8. Manya verse ya 4. Nokuti kana munhu achiri pakati pavapenyu, achine chinhu chaangatarira. Nokuti imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Nokuti vapenyu vanotozviziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Idai nayo kunyange nomubayiro havachina, havacharangariri rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo, zvose zvanguva zvapera hazvo. Havachina mugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Chindai pavhesi inotevera chapter 3 yamuparidzi verse 18. Bhaibheri rotibuditsira pachena. Remember, ari kutaura zvinhu izvi ndiMwari akasika munhu. Kana uchida kunzwisisa pamusoro peNokia kana kuti peHuawei, unoenda kune vakagadzira Huawei. Mwari akagadzira munhu, ari kuti iye pana muparidzi, kana munhu achiri pakati pavapenyu, ndipo paane zvinhu zvaanokwanisa kuita. Asi kana achinge afa, haana chaanoziva, nemhaka yekuti guruva refu radzokera kuguruva, mweya weupenyu wadzokera kuna Mwari. Hapachisina chinonzi munhu apa. Ikaendera mberi ichiti, godo rake nokuvenga kwake zvose zvanguva zvapera. Hachina mugove pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Iye pfungwa yakaoma iyeyi, kuti munhu abvume kuti wakafa hachina mugove pane zvose zvinoitwa pasi pezuva. Iye yakaoma iye. Kana guri rudo, Bhaibheri rati rudo runoitirwa vapenyu kwete vakafa. Tiripo here vanhu vaMwari? Kana waimuvenga hazvichabetseri, uri kuwesta kuvenga, tsvaga zvimwe zvokuvenga. Because haachazivi, because haachisina mweya weupenyu. Saka rudo runoitirwa vapenyu kwete kuitira vakafa. Nokuvonai machemero amunoita parufu. Hadzinazo dzakaita vari vapenyu. Tinokuvonai kumasimetriko inda nekobra. Kana ndaenda kokoroka govera mama vangu, iwo sinamba watengera tennis vari vapenyu. Totora maselfie. I know mom, you are seeing me. Iwo marara abataiwa. Kuwesta. Sakwenya pasingavavi. Rudo runoitirwa vapenyu. Tengera vana mai shuga vachiri vapenyu. Vana mai ngavatenge gwembeo vachiri vapenyu. Ngamai vako vanobuda mbiri yokuonekwa kushama nevakomana vanofudza mombe.
iwe wakagara kuno kutaura wakagadzirira hove pekuti zvihove zvazvo mumba kutsamwira kuti kiita haina kudya wakamborega kutsamwa kuti vamweni havana kudya iye zvino zvava nemavhesheni matatu enhamo nhamo yekushayiwa mbeu yekushayiwa matenesi yekushayiwa unopfirira iwe wakatsamwira kuti kiita haina kudya pahanditi zvipuka zvamwari zvisingabati zvakanaka koma yavo kuda kumanya kunotenga tombstone netimu rangu riri kuaustralia kuda kuuya kuno pamba vanenge vachigara vanenge vachifonekwa isaibalauti mambo mwamvura haizi radiata inongodibva mvura vanoda kuindiswa kuchipatara kunotonzi kutongwara zviri nani kutova pamedical aid than kunovajoinisa funeral police vanongopuwa murumanyama ai mavakuwasei apa una kana certificate rered cross mavakuwasei kwenyerai pamoto mudziise chifuva vanoda kutengerwa zvinoiti baba penyu kwete vafa kwai mubasha chaiye kwai mubasha asvika okota fosi kuchiri kwai masvika nezitumbu neokisutu nechiprogramu chakaprintiwa kwai ndi akatenga kaseti but mai vaitambura vachidemba kupfimbiwa naheadmaster kuti vaone kwakunochingidzira mvura iye akagara mutauni akapfiririra mabhurain vatsotse vanhu ava ndokusaka vachinyanya kuwandira kuda kunotenga matombstone wakaitei vari vapenyu mai vako vanotogwa picture nemasocial organization chine nhamo ndeicho iwe wakagara munomu wakapfeka maoriginal neguchi ende vadhara vanenge variko kumushawa vachitambura achiwisa murombo unenge ane vana 7 akavachengeta vari 2 asi vana 7 vari kutadza kuchengeta vanhu 2 mudhara wako ane mamistakes ake akaita uri bita but he remains your father ndiye akanyorwa pabirth certificate rako kuti mulambo kana kuti shumba kana kuti moyo iye uya mudhara ye nokupusa kwake nokusazungamira he remains your father notogwa pikiche kunzi inonzi nhamo asiti nhamo ndeiyo uchiri kwa baba vako vakapfeka kota gamuduzi rakanamawa nechikuni chomoto ende vadhara vanenge vachitaura parufa pamadoro pai mwana wangu mukuru mwarari mwe mukuru apa kasunga bhurugwa netai iwe chichijanisa mabhandi painotenga itani haindiwe guchika ya isiri venaiki komudhara demunamato yako yaenda vaya mudhara kwai haiwa wamukomana ngaumbomira daibona chimwe chipicha chakasendwa pane rimwe gurupu mwe mudhara akaenda kuvakomana vanogadzira mafona zvikanzi vakomana ndigadzirevo foni kwai yakafeye mudhara zvikai foni ine dambudziko rokuti vana vangu haimboreceive mafoni anobva kuvana vangu hapananzwa problem yefoni iyi ndeyekuti haipindi makalls anobva kuvana vangu chindendeya parufu chitaura nechirungu actually the guys at the graveside they're almost done wakamboregere kumbouya ukambotogwa navo picture day was spent namam noti mai vako ndiva kucheche toti mufundisi baba wakanitasa notoona sange ndiri baba vako iyi kai baba ini kuita baba vako inda kuna baba vako kuchipinge inda kuna baba vako kwamurondo pedzi kujojonoko wombonotogwa pikicha navo woti ndo mudhara akanitakura muchiuno chake izvozvo zvine blessing yazvo handina blessing yako iyi ai baba ini kuita baba ini ukanitarisa unoona papa ini kutarisa inda kuna mudhara wako chitengera vanhu vatisina kana basa newo matriplai makeke kudai rudo kunoiti baba penyu ndichitotaura kudai so when was your last time just to make a phone call timudhara muri sei 4:16 ndozvo dzinotaura dzaluka akasvika panazareta paakarekwa akapinda musinagogu nemusi wesabata chikristu kumboenda kumusha mbonobona timu rakakopa mabhuku zvikanadamuka munoona vadhara ya ndandiriko last month but kwandi chicheka vadhara muri sei ya muri sei nedoro ravo iroro vanhu vamwari ya handitengere ngapa mari notenga doro haisi huro yako inorimedza iye mwana ndakatotarisa huro iyo ichiri minya kudai wonoda kuti asekretari omwe yamuchene yeti sinners on behalf of Christ kuda kubetsera Jesu kuvenga vatadzi vake kana vatadzi havana kutadzira iwa una denga vatadzira akavasika mai vako ni mai vako nyange vasingagoni kutaura chirungu ni mai vako vakauya kuvisit kuzokuona itotogwa mapikicha because chimwe chakavashakadza ioperation nekuti iwe ubude iwe ai mama munondinyadzisa mukavaya kuvisit mufana ibvunzirewo dziri pedo noti makaguma rini kuona mai komatenesi neshuwa kwekuti mai vako chikopokopo ndichifonerana nechimagurupu zvenyu zvemukanda aichanenda chikakaka
chiri kuite chiri kumwe achofiwe chiri kwamai vari kumatipa kumwana wavo haichapindira chichambosevhisa ine zvana zvenyu muzvitsiure zvezvizvi zvinotaura nechirungu. Mame, who is that old scruffy lady? Uchibudza kuti mufana ndinokupeta. Ndinokupeta. Tikuda kutsiura kunzi kufa uchitukirwa mubereki wako uripo. Muri kunowa mwanavo. Vanofona vanovangwadza vanoda kumwana wavo. Ukabona vapinda mumba mako it's a blessing. Vabvunze vasina vabereki. Vachakuudza kuti vakomanaka mutombori navo. Mudemba kuti dei vafa. Chinonyepegwa uchinzi muprofita ndeyefata. Ni vanhu vakanosvika vakandochinja nemazita kuchinja senemu kupuwa senemu yemuprofita. Iye apa kuramba choramba vana ndo vanotoramba vabereki vanga mwana wangu nyamba ari kujere mwana wangu karwara izvo zvimuchemberero yayo ndi anotambura ndewewe ndiani kusara kuti mwana wangu ibenzi riri kupenga musiriri but mwana wangu dai vabereki venyu rudo kunoitirwa vapenyu hamunichizivi chistori chaitaugwa chomukomana weyu manye pavhesi inotevera munhu wamwari musati maenda ipapa hamuna kuchiwa chistori chachinotaugwa chamai vaya uchera uyu wakanga ane murume wake vauraipenga achigara achimutsiura baba zvamuita izvo hatiabatosvika baba zvamuita izvo hakuna batosvika basa nazvo I don't care manje life hauitsotsi unototsa vanhu but life hauitsotsi manje unoti haidhoni chirwere chasangana nayo uye achiyera watoti ina handingazvigoni zvokukira nchiterana nemunhu uya murume wogwara kwamarwe akugwariuka kana wogara kana wogara uchadii unongodawo panguva yanongochirira kana woridzwa havachakudi unopiwa chibhegi chinenge chine usi neshoti raswaziniga rakanongwa pabhero wechidzokera ungodzoka kuti first marriage akaduka somukomana mukuru pambabei kudai sorry kaichidlai sorry nechikokumbira regero zvose kanziko zvinosepa mamai bona sorry zvida kukombanzeta mayeze upenzi vadzoka vogwara vaonda zvino vakavata pasi apo waita kamagwa nenhunzi kwemorega zhou dzichinditsika vereshu chiyera tikati hazvinetsi kwakungotora kwakubereka naye kuchipatara icho chakasimba tikati vimba najehovha uregosenda mapanjere dzako zvirina kuvimba najehovha pakuvimba nemachinda chamutora chamubereka murume uya naye kuchipatara atinosvika kuchipatara powa bhedhi adhibitiwa zvino chapera chadana mukadzi wenyu chiyera uya mufazi wamukhulumela endi muvambe ngezandla bateruwako mbata tobva achitarisa kudaizona chira chiri kuwedzera kusimba chovimba namwari kudarika murume waramba ndosara nomurume unonzi jesu tobva amutarira kubva kumusoro kuzasi kusvikazi vazasala vetapusa danana muchiri vapenyu zvimataretare mumabhedhirumu nekokurayo vazasala vetapusa dewaiziva varume vakasvinirira mukadzi wako usati wafa musi waunongonzi gemu unotonyengwa musi uwoyo rudo ngakuitwe tichiri vapenyu tiri kuta zvengwa kublutikani kwaiwasindire kuti k warege kuti ok mazuva mashomari aya ziri nokutambudzika ndeyekutongesana wanga uripi wanga uchitaura nani wanga uchidii dandiri kuchechi uchiteke chinamata ani jesu ndipe jesu wacho nditaure naye zvimatare kungodzokera kumba kutongwa manonoka mamuri kuzimori hauzi kwakurumidza nhasi hamuna kuwa chikafu kandosamakurumidza vazasala vetapusa tarisari pere noti vazasala vetapusa kamudhura kutsamwa kune basa kutsamwa ibasa because unofangwa kuona kuti wakatsamwira ari kuone wakatsamwa unotowedzera kusimba zvinoitirwa vapenyu rudo kuvapenyu shanjirai hama dzenyu muchiri vapenyu vanogara kuno kusatsitsi pati hama dzenyu ida hama dzako nevamwe vanhu vasina mari but vane wisdom katauritswa kuti mutarautaura zvinhu zvemusoro hanake mari pointi yake inononoka kutemba but pataurwa zvinhu zvine musoro iripo iri vanhu vamwari ya saka rudo ngaruitirwa vapenyu inoda kumanyamanya muchitenga mazi tombo ye125 haafi akazviona ende haidzoki tadza kumutengera matenisi achiri vapena achene nesutu akachena ya iripo iri vanhu vamwari ndanomutengera fortuna amboidhiraivha so achibondera ndiye mwana wake
ndaro kuenda chifoni chakatekwa nestick emechisa chibhatiri chikuseri chimotorola nguva iyo iwo chiswaipa smart Samsung nema what ngaanetseka rino kuswaipa anayo anenge achisekerera anenge achitaura zita romwana wako tandiwe anozati vana mai venyu kudana nemazita nyongoko zvandakawetigwa natandiwe amene uzifoni iro rinodi chimbove chimuzukuru chodamwa chimbove yaumbosvapa umbotitora kwainei selfie dzichisekerera mumavenje imomo mune ropafadzi ukaudza kuti mai vako muroyi vanoroya mwana wavo 318 manyani ndoti vadye vanhu tukwai vana havandikoni vanodyiwa ndati vadye vanhu ngavandodyiwa 318 yamuparisi ndakati mumwoyo mangu izvi zvinoitwa nokuda kwavanakomana vavanhu kamoni kuti Mwari avaidze aone kuti ivo vamene vakangoita semhuka nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwawo mhuka zvose zvinoitirwa chinhu chimwe mufiro womunhu ndiwo mufiro wemhuka zvose zvinokufema kumwe munhu haana panopfuura mhuka nokuti zvose hazvina maturo. Vhesi toida ukawa bhaibheri richiti munhu nomhuka hamuna pamonyanya kusiyana panyaya dzokufa idzi zviri kungwarirwa nebhaibheri kamufiro kaunongoita nekamufiro kakaita broiler iwe same saka mukana mafunga kuitira munhu bira kuti adzoke musha mabroiler wose nemarodhana wose nembudzi dzose ngadziitirwe mabira dzidzosewo mumusha kozi hamuna pamosiyana mweya yenyu yangufanana makasikwa daily imwe hauna paunosiyana napo nemhuka panyaya yekufa kana imbwa isingagoni kumuka kuita chipoko nemunhu agoni kumuka saka mubvunzo wati saka ndiani atakavona kana tisina kumboona chipoko chembwa nechipoko chehuku nechipoko chembudzi saka ndiani watakavona bvunza ari pedo nekuti saka ndiani atakaona ndozvotogwa nebhaibheri mufiro wemunhu ndo mufiro wemhuka kana tisingagoni kufamba kuti mombe yafa sei nyangwe munhu afa hatigoni kufamba kuti hwisi kuti afa sei nokuti ndozvitogwa nebhaibheri kwakudina Job 14:21 verse 21 vana vake vanokudzwa iye asingazvizivi vanoderedzwa asi iye haoni vachiitirwa izvozvo vanosara vachiupgradwa iye hazvizivi vanosara vachideredzwa agosara vachitreatima kaki nana step mother achimwisa wamviringi iyaye yakaposa yadialotika iye hazvioni kozi wafa agokwiridzigwa asi havazvizivi but satani wakandogara ndo patava kutoenda manje saka chii chechiitika ndekuna zvakazarwa kwakatangira hondouro mwana wake anogona kupromotwa pabasa kwaine bhaibheri yaambova akazviziva agodzingwa pabasa iye haazvizivi nekuti wafa but hazvina kudaro kwedu manje kunotoitwa bira nevari kucanada votodamwa kuuya kuita bira rasekuru richiitigwa magraduates namaprofesa vakadzidza kusvika mumabhonzo edzidzo vachiuya kodzosa sekuru vakaramba chikoro musokuvhura ECDA pabreaki kuvadzosa mumusha vekusadzidza kwavo ikoko kwai kuti vabetsere vana kuzvikoro ivo vasingagoni kana alphabet vakafa vasingazivi kana kuti A na B 1+1 vaiti 11 koiwo motikari inodhonza imwe ndeipi menyu neyakafa handiti menyu ndo inotodhonza yakafa but ikuafrica zvidaro manje yakafa ndo inotodhonza menyu kunotoda kutoenda paguva rasekuru kuti zvifambe zvekutengesa hembe dzekuteki nokutengesa maexjapu ivo vakafa vakangogara pachirei chaitonziwa namazunga nasikani saka ndiani ari kuseri kwenyaya iyi kwai kudina zvakazarurwa chapter 12 pana vhesi 9 come on zvino shato huru yakakandirwa pasi iyo nyoka yekare inonzi diabolos zvasatani munyengeri wenyika yose yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo ikadini ndikanzwa izwi guru kudenga richiti zvino ruponeso rwapana vhesi ya 12
saka farai kudenga nemi munogarapo mune nhamo imi nyika negungwa nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Mwari wakuitsanangura nyacho zvikanzi Satani paakakandiwa achibva kudenga haana ngouya ari woga, wakauya nengirozi akadonhedzwa panyika nengirozi. Vhesi 12 ikati aiwa farai kudenga nemwana kugara vanhu vane nhamo ndevari panyika nokuti Satani wakakandirwa pasi. Ende haana kuuya ari oga, akauya aine maangels atinoti maevil spirits, mweya yetsvina, madhimoni. Saka Satani paakabva kudenga akabva nemaangels. Bhaibheri ngaritibatsire panyaya iyi. So what? Watakaona ndiani? Psalms chapter 34 pana verse 7 inoti kudii tukasitsvaga kuti watakaona ndiani. Verse 12 zvakazarurwa wati Satani paakadonha achibva kudenga akadonha namaangels kuti vazoitei. Regaitiwe 34:7 dzamapisarema Mwari achitaura unoti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nokuvarwira. Zvikanzi chimwe chinhu chinoitiwa navatumwa vaJehovha vasina kuwa kukomberedza vanomutya nokuvarwira. Tiri kwerechechi yaMwari. Musakanganwa kuti Satani paakakandirwa panyika akakandirwa navatumwa avo. Mwari une vatumwa avo. Chimwe chinhu chinoitwa navatumwa vaMwari kufamba nevanhu vaMwari achivarinda nokuvarwira. 2 Corinthians chapter 11 pana verse 14 manyamubereki. Saka chii chiripo apa chirikuda kupindiswa pachena nebhaibheri iyo zvii chapter 11 verse 14 iyo verse 14 naizvozvo hazvishamisi nokuti kunyange naSataniwo anozvishandura achizviita mutumwa wechiedza. Tiri kwerechechi yaMwari. Zvikanzi izvo musashamisa, hazvishamisi nokuti kunyange naSatani unogona kuzvishandura ozviita somutumwa wechiedza. Zvii zvinogona kuitwa navatumwa 34:7 dzamapisarema dzati vatumwa zvimwe zvinhu zvavanogona kuita kurinda vanhu. Zvikanzi musashamisika futi nevatumwa vaSatani vanotozvigonawo izvozvo. Saka muri pamuri papo nengone ngirozi dzako tu yaMwari inokurinda neyaSatani. yaMwari inoziva nhamba dzako dzechitupa, yaSatani inodziziva. Inoziva voice rako, inoziva hembe dzako. Ende muzive mashoko okutaura. Zvaunotaura uri mupenyu inozviwa. Vakasiya vati maiti handidi kuvaona parufu bhangu, vakangouya ndichaona zvoitika. Ngirozi yaSatani iripo padhuze iri kuzviwa because vaipa mission ka. Satani akatova dispatcher kuti zvinoitwa nemaangels aMwari izvozvo vandoita. Ndezvipi zvinoitwa nemaangels aMwari zvinogona kuitwa namaangels aSatani. PaHebrews chapter 13 verse 2 manyamberi musakana nokuitira vaeni rudo nokuti vachidaro vamwe vakagarisa vatumwa mumba vasingazvizivi. Zvikanzi chimwe chinhu chinogona kuitwa navatumwa vaMwari chechi halo kugona kuuya vari muchimiro chavanhu. Ndosaka vaHebheru ari kuti musakanganwa kuitira vaeni rudo nokuti vamwe vakagara nevatumwa mumba vasingazvizivi. Maiziva here nyaya yedu iyai hatichaiverengi nekuda kwenguva. Ipana Genesis chapter 19 munoverenga kumba vhesi ya 1 kusvika vhesi ya 5. Abraham akagara pamukova wetende. Vhesi inoti iyo vatumwa vakasvika kuna Abraham. But Abraham paakavavona vakagarapo akati vadanzira akati varume itopindai nekuno muchishambidza tsoka dzenyu muchiwana zvokudya. Abraham achivaona akati waona vari vanhu. Chapter 19 same applies. Kana chapter 19 chapter 18 chapter 19 Lot akagara pasuo reSodom kwakuona varume vaviri vachisvika akati madzishangu dotsaukira mupinde. Haana kuchiziva kuti ari kutoshedza vatumwa, akatozozviziva vakutopukunyutswa vakubudisa. Saka vatumwa vaMwari vanogona kuuya vari muchimiro chavanhu. Bhaibheri ndobva ratiye kuna 2 Corinthians zvinogoneka mwana vatumwa vaMwari zvokuzvishandura kuita savanhu navatumwa vaSatani vanozvigonawo izvozvo kuti vanyengedze. Saka watakaona paya hasi munhu mutumwa waSatani achidiuya ari muchimiro chemunhu akafa kuti titende kuti wakafa haana kufa zviro kwazvo. Tarisa ari padhuze noti zvauriwo gotiza.
VaHebrew chapter 1 pana verse ya 6 inoti verse ya 7. Hebrew chapter 1 zvinhu zvinogona kuti vatumwa vaMwari. Verse ya 7. Yes. Napamusoro pavatumwa anoti iye anoita vatumwa vake kuti vave mhepo navaranda vake kuti vave murazvo womoto. Zvikanzi chimwe chinhu chinogoneka navatumwa vaMwari kuti vaite mhepo. Chimwe chinhu chavanogona futi kuti vauye vari mumurazvo womoto. Hausati wambaona chikwai dzakasimuka mhepo, paangosimuka imwe mhepo ikasimudza amba zvatisina kuisisa. Izvo mutumwa waMwari ari kurwisa vanhu vagofamba vagotemegwa nyora nebhonzo reshumba. Izvo iri ngirozi yaSatani iri kuda kuti tende kuti wakafa haana zvaanoziva, ane zvaanoziva. Tiripo here chechi yaMwari? Zvikanzi vatumwa vaMwari vanogona kuuya vari muchimiro chemoto. Zvakamboitika here kuti mutumwa waMwari akazviratidza ari muchimiro chemoto? Exodus chapter 3 verse 1 kusvika verse 2. Aiwa, chimhanyai mukandoiverenga, munoiverenga kumba. Vatumwa vaMwari vanogona kuuya vari muchimiro chemoto. Mukaverenga chapter 3 yaExodus, zvinonzi izvo mutumwa waJehovha wakazviratidza kuna Moses. Ndobva avona gwenzi richipfuta moto asi risingatsvi. Kusvikira tozosendera padhuze asi gwenzanzi raipfuta risingadi chechi. Ari mutumwa wani? Zvikanzi nevatumwa vaSatani vanozvigona izvozvo. Saka tikaona pachipfuta moto pasingatsvi, haazi wakafa akafa akatsama. Kwete, mutumwa waSatani ari kuda kuratidzira hondo yake iya yokuti munhu haafi zviro kwazvo. Muchiri kurangarira pana Genesis chapter 2 pana verse 16 Mwari akataura zvinhu izvi. Jehovha akataura zvinhu izvi. Zvikanzi izvo ukadya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya. Nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Ukaverenga chapter 3 yaGenesis, Satani akutaurawo achiburikidza nenyoka. Zvikanzi hamungafi zviro kwazvo. Tiripo here chechi? Ukaiverenga nechirungu inotiyo ukadya muti uyu you shall surely die. Ukaiverenga nechirungu Satani opindura unoti you shall not surely die. Vanhu vakatiza chirungu ndikuvaona. You shall surely die. Uchafa zvamashuwa. Satani oti hamufi zvamashuwa, munongoti feo. Modzoka muchichengeta vanhu. Hamufifi. Mwari ati munofa fi. Ende kana mafa hamuna chamunoziva. Satani akati you shall not surely die. Kufa munofa but not zvamashuwa. Iwo wabonyamwe nemamuvha unoona aya echipoko chiya zvekuNigeria. Chipoko chachona chaisinge cherudo nevana. Ende unochitochifarira uchitochema kutochema mufi. Venuwe chipoko chaGenevieve chine rudo nevana, chichasinge chikuda kugwira vana varikuda kupfuura parodhi, pane motikari iri kuda kupfuura ichimhanya, chipoko chacho chikachoti todzivirira sei, chione chipoko icho chine rudo, wobva kuti pati chipoko icho chiright, kuti utende kuti haiwa vakafa havana kuti fi. Mamuvi ndekumwe ukingdom yomuvengi koke anenge achimuka uchitomuona achitofamba ari mupenyu kwasi kuona ende iwo attention yako inenge iri kuchipoko straight kwasi kuchiona se hunai. Izvo imishini yaSatani yekusimbisa shoko rakataura pana Genesis chapter 3 kuti munhu kana afa haafi kuti fi. Vakomana vekwedu ndo vanozvigona. Akaona kuti musikana uyu ndewe level risiri rake, anoda zvinhu spereke, unotanga munyepera bebi ndine mota yangu chitondoro ndakadai so ndine raptor yangu yandofamba nayo ndiri muna netunhu twake unzi shuwa kokachinyemwera kari pasaiti really wow iye achizwa kuti hana kana hana. Saka zvaanoita manje unotsvaga shamwari yake ine motikari kuti shamwari pane chimusikana chekuwaterforce chinoda zvinhu spereke, akachiudza ndine motikari, saka zvandichaita ndipo motikari yako unongodira fuel ndoda kusvika ndochibhilivhisa imanzi mirai paya second gate ameo kana pana masocha momira paya ofona ndakutosvika uchaona rapture yeblack so uchaona ndiri kutosvika manje utopuwa nenumber plate ADB 7021 ndiri kutosvika. Achisvika unomupe utani rudo wow Jimmy, that's your car really? Ndo amasmall aya ari kuziva ndi Jimmy kuti iyi mota iyi ndiye kuvhara benzi, but iri benzi manje pari kuona kuti Jimmy une zvinhu zvake nemadza ndakataura kuti ndine mota ndofanirwa kudzisimbisa neevidence. Saka ndotikiri kuti wanombengi nemadza akataura pana Genesis chapter 3 chokuti munhu haafi kuti fi, unofanirwa kudzoka achituma maangels ake kuburikidza nemoto, kuburikidza nemhepo, kuburikidza nekutomuona ari muchimiro chevanhu kuti titende kuti havana kufa sekuru vanofanirwa kudzoswa mumusha. Izvo ingirozi dzaSatani dziri kudzoswa.
zvii zvimwe zvinogoneka manengirozi dzasatani. Chapter 1 verse 20 yaMatthew. Tipinde panguva now. Yes, chapter 1. Zvino akati acharangarira izvozvo, tarira mutumwa waIshe akazviratidza kwaari pakurota, akati, Josefa mwanakomana waDhavhidhi, usatya kutora Maria mukadzi wako. Manya pana chapter 28 verse 2 to 3 tindopedzisa tiri. Why Joseph angoda kuramba Mary chinyararire, angoona Mary ava nenhumbu. But ndandamurira naye ungofuma kuti ndine nhumbu azviti. Pai akangoda ngoramba Mary chinyararire. Pai mutumwa waJehovha ndobva atumhanya kundotaura naJoseph kuhope. Zvikanzi uyu wauda kuramba harambiwi. Don't worry. Chaakatakura ndechemweya mutsvene, usamuramba. Vatumwa vaMwari vanogona kutaura nemunhu kuburikidza nehope. Nevatumwa vasati vanozvigona izvo. Unorota uchiinda kumakuva, gorotesiwa pane gold, ugotondoriwana futi wasiwariwaniswa naSatani kuti utende kuti ndakaudza nasekuru vasekuru vangu kuti ukaenda pakati usilovera pachikomo chakati ukandochera umbocheri mapiki 3 ninge wabata gold. Izvo iri ngirozi yaSatani kuti utende kuti haiwe muti kwaisekuru havazivi indakaoneswa goridha. Ndakabudzwa musikana wokuroora nengirozi yaSatani. Hope handi dzose dzehope dzimwe ndedzekuguta ende Satani anotora advantage futi. Tiripo here vanhu vaMwari anogona kune vanhu vanotozikamwa kuti akarota hope dzoitika ende chinozoshamisa nchekuti vamwe vacho vanongoita mbiri yekurota hope dzakaipa. Vaindarota kwatofika kwatobheuka muchavona zvoitika mangwana kunodai exact nehope. Izvo ingirozi yaSatani. Dzimwe hope dzinoda kuti Mwari ndibatsire ndimwe here muri kutaura kana kuti yava ngirozi yaSatani because the devil is taking advantage. Kurota uchitaura nevanhu vakafa. Iro Bhaibheri chiti wakafa nazvanoziva handi wakafa. Wenda akatora mai vangu vachimucheketana. Andiwe vanhu vanokona iwe chengeta maitiro wakaita kumulasibhona handamafarira mugowane zvakanaka. Zvinhu zvangu hamuna kugowana zvakanaka room divider yetara yakatomunywa nemujuru. Shuwa here vanhu vangu munondichebedzere munonditambudzire kwandiri kuri. Vakadamba kudana neruoko vachiti uya zvako mwanangu watambudzika kuno kwatiri kuri nani. Ndandoda kutoenda vasikana ndakangozopepuka last minute ndandoda kuri ingirozi yaSatani. Wakafa hana zvanoziva. Tiripo here. Murume wacho nani wakabva kudenga unoshandisa nzira dzose. Hatipo kunyuki kana tisingazivi shoko raMwari. Zvii zvimwe zvaanogona kuita. Chapter 28 verse 2 to 3. Yes. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika. Yes. Nokuti mutumwa waIshe akaburuka kudenga akauya akakunguruza ibwe ndokugara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni nezvokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Isaiah chapter 8 verse 19 to 20. Then our last verse John chapter 5 verse 28 to 29. Pakumuka kwaJesu zvikanzi mutumwa ukasvika paguva raJesu. Vakanga vakarinda guva raJesu hanzi pavakaona mutumwa kuonekwa kwake kunga kwakaita semheni. Vatumwa vaMwari vanogona kushanduka vaita semheni. Nevatumwa vasati vanozvigona. Wasati wamboiwa mbiri kune dzimwe nzvimbo dzokuti kunorovesa mwana nemheni. Unorohwa nemheni kusangana makore. Kunzi mudhara uyu usatamba naye une mheni dzake anogona kuenda anenge chizvipiga chimudhara chacho ndogona kukupeta wazviwa. Ndokupeta. Ochi munhu akangoonekwa akatumigwa gudo kumba. Mazuva echikafu chamaipiwa haya nekentseni kumusho. Sanyogwa muke vanasabhuku vaitumigwa makudo. Rakapfeka flat cape namapushi. Ndauya kuti kwai mukaregedza kundinyora gokowe goreni. Tiripo here vanhu vaMwari. Muka igotaura. Inda pana Numbers chapter 22 hamuna kuiverenga here nyaya yedhongi rakataura Hebrew. Muprofita akagara pamusana pano arova dhongi rikatanga kutaura kuti naye mukuru wangu mandirova kudai kwakanaka here. Mutumwa waJehovha ndiye akashamisa muromo wedhongi rikataura dhongi kuita nyaya. Iye mutopindurawo futi. Saka kana mutumwa waMwari achigona kushamisa dhongi richitaura nemutumwa waSatani unozvigona. Macheka mazimbudzi aya ekumusha aya rainzi rakarashigwa mamhepo ukandoricheka mwainzi akada kuricheka apedza kuricheka akarekati iye kana wapedza kundivhiya usiye chiro papano. Iri ngirozi yaSatani iri pabasa. Saka tiri muhondo. Tiripo here chechi yaMwari. Tiri muhondo kwai kudina Isaiah chapter 8 na 20. Verse 18. Tinamata. Verse 19. Yes. Zvino kana vachiti kwamuri bvunzai vasvikiro navaduki vanorira nokuita zevezeve
Hallelujah. Tiri kueresana neramwari. John chapter 5 verse 28 to 29. Kwai nyaya dzeupenyu hwedu hadzibvunzwi vakafa pamusoro pavapenyu. Ivo vakatozvikonwa, dai vaizviziva vangadai vasina kufa. Dai vaizviziva vangadai vasina kufa. Chakatoita kuti vafe vaisaziva zvaita kuti vararame nokusingaperi. Shoko raMwari ndori nemhinduro. Kwai munhu angabvunza pamusoro zvinhu zvevapenyu pavakafa here. Tiri kwerecho chaMwari hazvibetseri kuwesta nguva kundotengana nematomboso. Ndakurambidza here ndati kuwesta nguva. Kuwesta nguva yangu mukarinyora in loving memory of what daddy and sons wish you the best. Yangu mukanyora verse yangu munhu acho nanga asingapindi chechi hazvazvokubatsira usinganamati. Simba rimukufa kuina Jesu iye upenyu. Tiri kwerecho chaMwari nyango mukaenda mukanokorobha mukati evhika tingangodzakiri tisina kumbosvika kumakuva ana mudhara. Musainda mine pfungwa dzokuti vane zvavachakuitirai vakatozvikonewa. Kana usina zvawakavaitira vari vapenyu musazvinetsako. Toitira vapenyu Mwari anotozvitenda kuti at least maita something pavapenyu. Tiripo here vanhu vaMwari? Hakuna contribution yatichawana kuvanhu vakafa. Ndo zvikutaurwa nebhaibheri, hazvisi kubva muparidzi. Ndo zvikutaurwa zvatakaona zviya mini asatani anoda kutitendesa kuti munhu haana kufa kuti fi. Kwai kudiko naJohn pamusoro pevanhu ava. Chapter 5. Yeah. John chapter 5 verse 28. Yes. Musashamiswa naizvozvo. What is that in Bible? Nokuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Haleluya. Tiri kwerecho chaMwari. Apa ndo pane tariro inofadza. Zvikanzi musashamiswa naizvozvo. Nokuti nguva inouya. Ukauchi nguva inouya zviratidza kuti haisati yauya. Tiri mberi vanhu vaMwari. Vese vakafa kunguva dzakare. Pana Dhavhidhi. Ndosa vana Peter vaitoparidza zvikanzi guva raDhavhidhi tichinaro muzuva ranhasi. Tiri mberi chechi. Vakarinda. Ndosaka richirinda. Vakarinda kurira kwewamanda. Tiri mberi vanhu vaMwari. Ndozvinotaurwa navaTesaronika vokutanga. Kuti musashamiswa naizvozvo. Nokuti ishamene uchaburuka nokudanidzira nezwi rowamanda romutumwa waMwari. Vakafa munashe ndivo vachatanga kumuka. Ndizvo kaizvi. Nesi vapenyu tichatorwa pamwe chete tochingamidza Ishe mudenga. Naizvozvo tichava nashe nguva dzose. Jesu paanouya ndipo pachamuka vakafa. Iko zvino havamuki vanofa kuti fi ende havana zvavanogona kuita. But kana uine mudikana wako wakafa achitenda muna Jesu Kristu hakuzi kufa. Ndosaka 116 dzamapisaremu verse 15 ichitiyo chinhu chinokosha pameso aJehovha ndiro rufu rwavatsvene vake. Unoziva Jesu kana achikuona uri mupenyu so usina kuita sarudzo yakanaka anenge achingofuridza maoko kuti ameno zvavo handina shuwa navo. Asi kana ukafa uri mumaoko amuponesi anoziva kuti afundika tachengetera rumuko. Tiripo here vanhu vaMwari. Saka usatya kufa. Kana uchipinda muguva pinda una Mwari nemhaka yekuti unenge wapinda naupenyu. Musashamiswa. Tikaona moto kumakuva tisavhunduka. Mabasa emuvengi anoda kuti tibvume kuti haiwa havana kufa. Tikarota tichitaura navo vakafa handivo. Ivo vakafa vakamirira second coming of Jesus. Kana vakafira muna Jesu vanomuka parumoko rwokutanga. Asi kana vasina kufira muna Jesu after 1000 years Jesu abuya zvakazarura chapter 20 kapa verse 5. Zvino vamwe vakafa havana kuzomuka kusvikira makore ane zviuru zvamazana apera. Vachazomuka kapa second resurrection vakumukira kukutongwa. Aripo here manheru anhasi anoda kundijoina chakumbira sangano raMwari risimuke. Vanoti taitya zvinhu izvi. Kana pane nzvimbo iri safe kurara panzvimbo dzese usingagoni kurobhewa kana kubvunzwa kumakuva. Kana paine nzvimbo iri safe panzvimbo dzese kurara kumakuva pakanyarara hakuna vanoziva. Satani ndiye aita kuti titye zvinhu izvi nemhaka yekuti inorwisana neshoko raMwari. Aripo here anoti Mwari maita henyu nedzidziso yakachena. Kaudza zvinhu zvakawanda pamusoro poupenyu hwangu.
vamwe takaudzwa kuti wakapiwa zita romunhu akafa asina kana kuroorwa, haurorwi. Vamwe takaudzwa kuti takaudzwa zvakawanda, mai vako vakafa vaine chigumbu newe, saka zvese zvinoitika muupenyu hwako vakatsamwa. Izvo zvari kuridza makuva, vari kumakuva. Hapana zvakadaro. Wakafa hana zvaanoziva. Kana une nyaya wakatadza, uzidziwa kuti wakatadzira Mwari akataura izvozvo. Unokumbira uriregerere kuna Mwari, nokuti ndiye akataura zviri mushoko rake. Toda kuva nenguva yekunamata. Varipo vamwe pakati pedu vairota hope dzinoshisa, vairota vachitaura nevakafa, vakaudzwa zvakawanda pamusoro pevakafa. Asi Mwari maita hei, ndauziva kuti ndiSatani anenge achida kuti nditende kuti makafa une zvaanogona kuita. Kana varipo vakadero, da kuti usimudze ruoko ndive nenguva yekunamata. You know, vaprofita venhema vari kutaura zvinhu izvi, kuti pana nhingi wako wakafa, ndiye ari kusimudzira mhepo. Handi nhingi, mweya yetsvina ndiSatani nengirozi dzake ndo vari kukonzeresa zvinhu. Kushayiwa kwako basa nokunetseka kwako neutano haizi nyaya yakafa, inyaya yokuti mweya yetsvina ndo iri kurwisa. Aripo here akadaro? Anoda that special prayer. I want to pray with you. Nongosimudza ruoko uri pauri ipapo, ndive nenguva yekunamata. God bless you. You know, zvinhu zvandiri kutaura izvi ndo zvatoudzwa navaprofita. Uchingondofugama kudai kutoudza kuti nhingi wako wakafa, mbuya vako vakafa, havana nyaya vakafa. Mupenyu ndiye ane zvaanogona kuita nokuti mupenyu. Satani nengirozi dzake ndo vari kundovanda pazvinhu izvi. Kurumura chitu zvichida kudagamuchira Jesu akubatsira. Iyi dzidziso iyi, izvi ndezvavanotenda. Kana usingatendi hazvimeki sense. Unochita pastor, ngatiudzei nezviri kwedu, ngatitaurira kuti kudiko. Mauya nyaya, munomboziva here zviri kwedu zvinoitika kwedu? Kune dzimba dzisingagariki, dzinoi ukapindamo unorohwa nendiro, mai vacho vakafa vakatsamwa. Haiwa, tiri muhondo naSatani. Kana varipo vakadaro vanoti inini Mwari ndoda kuti mutisunungure pazvinhu izvi, ndoda kusunungurwa pazvinhu izvi, handauziva kuti ndiri kurwiswa naSatani, ngofamba chiuya kunokumberi ndizonamata newe kuti Mwari amubatsire. Tiri muhondo, and the devil knows. But dzidziso dzose avandopa nemastronghold aka, evanotozviziva kuti as long usati wapunyuka haufi wakazwisisa. Ariperakadaro zvafanirwa kunamata newe kuti Mwari ndibatsire. Zvimwe zvaitika kutora ndichizvinzwa, takazvarwa zvingotaura nazvino kuti tizvibvumbe kuti Mwari vana zvanoziva. Kwaita Mwari avo aripo here akadaro kunamata newe kuti Mwari akubatsire. Chakumbira newe pawakasimudza maoko, just come tigozokunamata tasikusera. Just come to the special prayer with you. Handizvi zvamakaudzwa pamusoro pezvinhu izvi, but nomweti Mwari ndibatsire. Handauziva ndikurwiswa naSatani. Just come, I want to pray with you. Just come. Uyai tinamate tosi. Mwari akukomborera kuitire zvakanaka. Pamsimo. Just come. Uyai. Idzi nyaya idzi dzavhigwa vanhu pfuma idzi. Kune umwe munhu akatoudzwa kuti iwe pana nhingi wako akafa asingadi kuti uroorwe. Handiye ba, mweya yetsvina yatiri kurwa nayo ingirozi dzaSatani dziri pabasa. Just come. God bless you. Mwari akomborere. Aripo here anoda kuvajoina. Hope dzaunorota unozviziva iwe. Kune dzimba dzokuti ukararamo unowafunzi chichisumuka-sumuka because pane zvaukaudza. Just come. Aripo here under that special prayer. God bless you. Aripo here. Just come. Aripo here. Toda kunamata tesi kuti Mwari ndibatsire. Maita henyu mandijekesera. Bhaibheri raisa pachena. Whatever zvakaitika, Mwari ngaakubatsira kuitire zvakanaka. Takunamata. Aripo here anoda kujoina. Aripo here anoda kujoina. Aripo here Mwari ari kutotaura newe, anoda kutokubatsira. Ende Mwari unozviziva kuti iyi nyaya ikai pakaroverwa mhiko dzakawanda nomudenga, saka kuti utsukuduke zvinotoda nyasha dzaMwari. Aripo here. God bless you my sister. God bless you. Aripo here vakafa vachamutswa iye zvine zvapana chavanoziva,
atiri kugwa naye ndi Satani nengirozi dzake namadhimoni. Aripo ere mwana kwa join. Just come. Come my brother, come my sister. Aripo ere mwana unamata. Siwo unepo pamsiwo. Ngati namate baba wedu vari kumusoro kudenga tokutendai mukati mendwa chitenda neshoko ramatipa panzvimbo ino kuburikidza nemuranda wenyu Pastor Nhongo. Toda kutenda nechakavanzika chekuponeswa kwedu chamaisa pachena, matibuditsira pachena Mwari taktiki dzese dzemuvengi, mano ake ose aanoshandisa kuti atibvise pamberi pouso hwenyu. Maita henyu Mwari nokumisa pachena kuti tiite sarudzo dzakachenjera nguva iripo. Chitibatsirai sesangano Mwari, mano ake aiswa pachena Mwari, tikusarudzei Mwari munopona, nokuti itsika yenyu kurwira vanhu venyu, vana venyu vanokutyai. Maita henyu Mwari nenguva ino apo taakuparadzana munomwe tichipinda mukati medzimba dzedu, tisunungureiwo Mwari kune dambudziko iro riri mwechina inotitambudza. Vamwe havarari hope, vamwe vanotambudzika nekuona zvakasiyana siyana mukati memaziso avo, vachifamba vanenge vachiona mumavision. Why? Because muvengi ari pabasa. Chitibatsirai Mwari kuti tirarame mukati meshoko renyu tisina kutya, mutibvise kutya kwose, tidzidze kuzembera kwamuri nokuti ndimi utiziro hwedu. Uyu munamato wedu nemuzita raJesu. Amen.